kufunga changamoto kama hapa uweze mashuroko tikatoka ndani mukazonga ndinonga kazi tikagara zvakanaka asichita 3 months tabva kuno mukadzi akava panyaya dzatezva mukadzi akavhadza abatwa nechikomba futi inde kubva ndati taura kuvanhu inyaya ndakaramba zuva ndakabva ndati abvumana ndati musachitega kushandisa foni yandikatavasiya iyo matura hendisendi taisa moto vakazotsvaga raini ndobva vaisa raini vachitaura nemurume memeseji indipa ndikaona meseji dzingatisangana kuground ndidetiriranganyara dzokatezva adzimai ndavabvunza adzimai kushuva vakadayira kana kuranga tikatofonera chikomba chedu tikatotaura iwe mapfuma ndaindakuishana asichana usiku ndaita ndagara sinakuzoita sefu ndagara agasti uno ndobva ndaona adzimai vane foni modrop muhembe dzavo ndashuva foni adzimai kofoni kandi ndiyangu ndindikamandaradza foni saka ndakazotenga korai zvese ndikazvitenga ndiri kushamba ndazoenda kushamba ndabva ndasvikosechesa raini ndikada kutaura mapfumo adzimai ko chii chikuitika pakurarama kwedu isusu ndakati adzimai pane zvirimboita mozorora ndingusiyana ndizorore ndinogona kufa adzimai vakata nharo baba vakati kana ndisina kubva kuti pana vanhu sikubva nonyaya yekuti kana usina ndipashere ndikati aiwa ndikuda kupashere enda mozorora takataura panyaya kuti shuwa shere vakapa vachindirwise peshe ndazovapa shere kuya kwandakata kuno yana mukadzi anzi uri chikomba asi raini ukamutengera ukadzi vari kutaura here mvura yaishandiswa patikauya kuti chakadai wabvuma here halo chedzaka mukadzi wacho ini maklem magari pazasi ine chiwanditi ine tu ine ndikiwa pachena kuti usiku ndikakaita uchada ndifunga indingatiwanikira aragoza ndikamuka endakakata tiudze kuti zviri kufamba sei pauruma raini vakakupa sei raini vakandopa panyaya yekutanga iyo yatikamboya tichibhadhara sei ndokwakanipa raini unozanisira raini ndakabva razotone avo unozaenda folova unozani ndondichiproject ikanzi aukana ucheta foni asi chokutanga chada kuda kuti ufoni utaure nemunhu wako kuti ine zvakwandichada ndikabvanda foni vai ndichinavo titu ndikati amapfumu ndikukumbisa kuti nezvangusiyana nei muchanditengesa nedenga vakabva vatora foni zvikanzi mapfumu ndikukutema nedenga ndo makambira atanyara ndakaporugaro apa ndikugara paveri ndakadzinga where ndakadzinga murumu mudzi ndokudai ndokudai uri kudii mukadzi wangu ine nditondona asi gara pasi gara pana baba enda kuzvinozogara munhu panonyaya inofunga wadareka makatadza kupatsana ngudza ipapo handina tonzwisisa kuti ndengatonga nekuti foni vari kuti raini rokutanga handakubva ndaona vane raini rekutanga raini ndakabva ndadimbura ndabva ndaichikana iri akatodhora agasti unoyo ari kutaura foni yatinayo iyi foni yatinayo ine raini ranga tichishanda muudze kamadzimai kuti foni ndeyaka asi foni haisi agasti inoto ndinokwatizike saka toita sei atari kuda ndinokwatizike nekuti foni iyi ikashandiswa agasti maiso kana makaenda kwekunene makanotsvaga munoona kuti mameseji aifamba maidhirita makashandisa dhirita asi ine ndakaona kuti mukadzi uyo vana vamunanaine wawanda asi akanditaura chokwadi chakanaka pamwe ndokuti ndikagone kurarama asi atezva paripo akabvuma asi nhasi amunditi atezvo rakaunoziva kuti wakabvuma vanoziziva tezvara unoiziva here nyaya nyaya yekuti wakabvuma inhiro chiuya kuno akasira vari pamwe kuti atezva vana vangu vari asi avo ndatezva tatezva vangu
Asiyo mukadzi uri kumuda here. Mukadzi tumuda asi iye ndiye asiri kundida nekuti mukadzi aite varume tu. Ndati iwe uri kumuda here. Mukadzi ndiri kumuda. Saka nhasi wakwira uchiwabata chikomba. Ndabata chikomba. Foni ndiyo. Alright, chikomba chikake chingani? Kechitu. Saka ndizwa musha yangu kuti naye kuti musha wangu akura ndochiparara ari kumbodei pakati pangu nemukadzi wangu. Ini ndandira kana ndopodwa naye ngata ndimubhadhara. Alright. Hatisi kuda kuti tipedze takatambise tingatore nguva. Toda kuti titume munhu aende kutekoni naikasi. Unotariswa zvemufoni. Zvinhu uchaenda nouyo muronga naye. Musoenda naye kutekoni kana mangwana kuseri. Kuzodzoka kusuwa. Kuzotowa chete. Zvepfumana tashatako. Panopa usina kunzwisisa. Aiwa. Paikuri ndo pachitangira nyaya. Ndati panopa usina. Hapana panisina kunzwisisa. Saka chipo kacheto. Iwe tatu. Kamukadzi ari kuenda kupi nhasi? Tichimboita nyaya dzaanofanira ngakupa kwawo kuita kuti pano zvinozoita kuti kana akuda murume panguva iyo. Sezvo ndakati mboenda kuzorora kumba kwani ndagara ndinotenda. Urikuenda ndinoenda. Asi iyo urikuenda here munda uchidya? Ndikuenda. Pindura mubvunzo, urikuenda here munda uchidya? Ndikuenda chana. Uri kudya here munda? Nekugomba kwanga ndakaita papasi. Saka tichienda unodya munda. Chero pakati unoda kudyiwa nei? Mabiya angu anenge achiuya chikomba. Ndati iwe enda unodya muchero. Nyaya takaenda kudekodeti. Wazvinzwa? Takuita zvakanaka. Iwe takakutonga tikakupa judgment babako uri chikomba. Zvimwe zvacho svikira pasimbwa ino. Ndinochangamira vasvipira. Naika. Ndikutaura nemi. Svikira pasimbwa ino. Siyana. Tikaenda foni ikanotariswa zvakatsvakwa zvikaoneka. Laini racho unoriza ina padzasi. Ndizivasiye nomazvo kuti makafona ndogona kuzobata nayo. Ine laini here. Zvese zvikwana ipapo. Nemari yaina zvese ndikaona zvimwe zvino. Atodiwati. Anoita iwe watakupa iye. Tosangana musi wa12. Enda iye. Saka wakuenda nana. Wakusunga kuenda nana. Mukoma unomina. Mukadzi. Anoenda namawiri aita. Usifuna kuti ukuwedzera tambo. Iwe mukadzi unomuda umwe pacho ukuwedzera tambo. Ure chiwandi kwauri. Pamwe pachienda nemukadzi. Ndabona mudududu shangamiri. Mudududu unomutakurawo. Vamwe vanozoenda notsoka. But tikutaura isuda kuvaka imwe wati mukadzi unomuda. Asi unosamuda uri kuwachita zvake zvako. Aiwa, iye ndiye asiri kundida nokuti ini handinabatwa negirlfriend. Ndosaka kuti akienda kumutemo tichienda naye. Papa inotsoka kwamunosvika hamutadza kusvika nokuti. Vaizondoda kumbota kuona mekusvika kuti tirakwana chana. But mukadzi ndiye. Tirakwana nechibhorwa nomhepo. Chimbosvika pese mene. Kuno rufu pakata. Nyaya dzakadai dzino rufu. Alright. Saka ndinofanira kumborwa nomhepo yachirwa nomhepo achionawo ndichionawo. Alright, good. Tobata. Sanye fuma. Uraya. Mwana wangu akazikita kuti mushure mokunge azochienda kuno ane secret yanga asina kuzokuza murume uyo akava nenyanga vakamuisa mwana wedu nemutemo. Saka mushure momutemo kuzobazoya nyaya yekuti kuti havachadana. Saka ndipambati nyaya yangu yokuti akasaitaura munomu mangwana ndofunga Wadi kuminga. Sasa kama wangu Ndakachipida katetipa. Kuziwedzera parwa radio. Get down. Next. Batsira chimika. Get down.